Sujula takutonga ndangu patinora. Aha, aiwa. Ziri kupera here nyaya, ndenya dziri kubuda. Like never before, my father. Yes, aya. Tora marichenda followers ka tisingadzokere mumashure. Takapendera ipapo pamusependi. Pamusepende wayo hayo pachayo. Sezvakunyepa. Aiwa, zvinokudzwa mukuru. Kune zvinyowa angoti ati ndima tichabvunza zvinyowa here, but muri kubudisa chipi next? Tingi. Mandi kupa icho one chat na kubudisa. Because no one don't develop a skill yautika. Kama drop a single. Kana 1.5 months ka. Waiza Makachila. pesa yakadaro mutiwa richimboita se? Richimbopinda muvanhu. Ndine love song inonzi moyo wangu. All right. Pavale baba. Iri people zombie. Exactly. Mira ndukan. All right, Riga iuye. Let's wait for the love song, ladies and gentlemen. Yo. Now one of them ho. Now one of them ho. It's Ferrari, Airi, Angelo Fo. Mwewe chofunga kuti pamwe tichachambura tusvika pako nonekwa tichiudzwa rafu ndena notiudza rafu isusu tino rafura mangura tasvika tinosvika takazvishandura pinza tanzu apa tobva tata make sure pesa sungura vamwe vachipinda mukumbura penito tiri kupindura chipa unovaputisa topa tangovaputsa kuti wagura wanga chipa kunopura wenge uchenda kunohura asi Yo. kupindura Pari kufamba Satani chama. Hanzina Satan. Silent. Satan afambi patinofamba. Satan tomura wakufu kefiwa. Ya, wala songi kugumira panzira cha. Sikuda kuya yese, mani mboikanzura. Turekere dore Valentine's rawo ya manji boys. Vari murudo vai ana gigi. Ana pila. Ngwero achizoiko. ndesapinda murudo lalipo Ndekati munzwa zvinyowani kuti haufa pavhale apo. ndatoda ndiri murore kana kukuda iri mhosva ndatotisonani varutonge tabatsana titeso kasisonge dododonozikanwa ibandogonge vataura kuti kana tingereredo harirova ndikoponde aiwa vese vanorwadziwa takativakudza kuti bonde ameno kana ivo vane problem iwewe tinovakudza tete one wet vakudza kuti wewe ndakati moyo wangu unoda iwewe moyo wangu unoda iwewe aiwa ndinotamba ndewe tobhirivawo mwana wamashewe ndisingaiteka chipewe Alright. ndotenda futi akandiruma nzeve Yeah. aiwa ndibatwe nechiveve antonge nditaka chizevezeve ameno havana vemahuri moyo wangu Oyo, ngwere. Oyo. kuti vagarira deo Dara video ikai. Video songi pangoda. Bebi rakagara pambedha muchingorudza mashoko amuri kutaura aya mudara. Bebi rakanobeliever. Ngwere, silent killer, ngwere yemulonyeni in the house. Mikaeri ngirozi yehondo. Muri murudo here ngwere, mabeliever here ngwere, manyura. Ngwero wanyura vanongwabva mumasimba. Ndangotaura on behalf of vamwe vedu vakanyura. But ngwero mukutiri. Love, but I rise in love, mwangu. Udza ngwero ambotimbiro isusu masinguro wako mana. Ini nagosha hazvanyanya ngambotimbiro songe. Kila sane nanzi kwa isusu masingu mukuti kanganwa we.
Masingo ndinobudisa maopa apa panoita padhiri nemasingo. aiwa silent umbotorovera usong yedu yemasinguru isi tiri masinguru guys. Ndikasimbise kumasabheta ngwere ayonadaro ngwere zvakanakire kuita singo mwana wangu. singuru baba unogona ngomuka chimunya chako chiri bho baba hapana ringambochivhuringa. Kana riro rudo rwacho ha zvakangomuva Zvarabwa. Godozomuridza tonyanga iri pastori pako yekutanga ndichamboiziva. Ndikuya maraini kwako nditsvagire 1 baby ndokupedza nyaya right. ndotokupai nemaarchives nemaarchives munofana kungosarudza vache pagallery pastock yatina Mutomune stock here mudara. basa rangu zvandiri chiheri futi rimwe merchandiser All right. What time unosensena boxing? But your occupation muri musician. kupurchase mapurchases uzonzi ameche. Yo, ngwere munobatanidza. Kwete zvekunyapa wangu zvakanakire kuti tinge tichi. All right, muri merchandiser. All right. Hey, guys. You see what I did there? Pare pachinzi metaphors, pare pachinzi mabars, pare. Kwete zvekunyapa. Purchases. Purchases. Unopurchase mapurchases. Saka pamunenge muchimerchandiser munenge muchida vanhu vanenge vachiita mapurchases vachipurchasa. Right. Tine stock yese kana uchida futi for life. Uchida futi macontracts. Kana uchida inenge isiri yekubandira iri pamusepende iri ngosependana. Zvinongasangana murodha mutoketa ne one. Zveipapo chete makaenda. Waiziya. Kaprivacy ndikatiwa ikaze mwangu. Gringo aripere gore ruri singo azviti. Ambotamba nangweri. Uya una mati. Inde muri kuimba ngwere. Ndiwe unoziva zviri mumwoyo mako. Uya una mati. Kama wakanyanga mwimpana unaona wakanyanga mpana ngemafuta ekuruma aya. Isusu atisi machika kapuni. Gila. I'm going to chance. I'm going to chance. Zvakangoma hazvo ndati. Boys malines abatanidzwa asi two cents right. Unogara kupi Kai? Marondi. Marondi. I feel it. Machipisa nezva kuti kumarondera ndokumarondera. Inini handigare kwamachipisa ndekupiko. Ko hanzi zvoni wewe hanzi kusana nge munhu ari single iwewe like kwamakatipisa nenepo Vadi? Ngwere wadzoka. Busere machipisa igare chipisa. Kwete kuti machipisa makachipisa. hanzi nini machipisa makaichipisa nangwere vaita machipisa igare ichipisa. Bati ngwere nomurobvunza ngwere. Pamakarwa malines ekuti vabva kuwestern vachizviti varida kuchallenger captain. Pane vanhu kuwestern vaida kusaiza.
aiwa inyaya yekuti ndaingofinirwa mati ngaifunga kuti pamwe kutsiwa kwewestern kuya ndatongoonesa vanhu inini netiri kwewestern union zvangu kwaizi pasera yangu Silent. Silent. Makambogara kupi here Killer Silent? unganoziva kuti mageto ese ndeedu wani Vabva kuwestern vachizviti vari kuda kuchallenja captain ndavaitira action pana pawestern apana pachiapa ko track rekuti birwa iri ari yamudara siyai vabe birwai mune mama makanangana naye here kana kuti mutori yanyangoro creativity aiwa pana kamuzara kakatosechwa kakaichazvo kamuzara kakaendesa mari marori 5 efudya kaka karomba here ngwere kakaromba kamuzara kakairimisa vanhu vakarara waiza Killer Silent. kakameteswa wani That's pastor. Ngwere nzwira mpamvu dzedu dzitsoma. Kakaromba kamudara takatokunzwira here dhiyo But hanzi tingatokunzwirai ala rudo. Hanzi mazuva ano hachanzwe tsitsi takutonzwa ala rudo. Killer, how are you? ndepura sebebi Silise. hapana paamiri kunzwa kuisire chimuoko chamwari anoona I feel divine I'm blessed Wakazorore. ndandazorora cha ndichitori pamushando ndotoziva ndichazorora pachazorora Iwe. rimwe bhara rakavarairwa iro Iwe. Munhu ainzi namaloti anorora pasofa ndiwe here kana kuti DJ ino? aiwa izvi vava kundotaura manga vada kutsvaka vada kuzvipikisa nengwerere iyandaukutonga norora pabhenji muningi vanhu vanoda kuya vachisaidza ngwere yakazvichilira zvayo chichakadaro pasofa pakuta sei Sorry. mahura akutaura namaroti akaya isusu kuzenga tisingaite zvati zvanenge vachiitira topedza tichawamamisa ureti varamba vachitasara zina basa pamusoro pedu Patosabwa. ngamira uone zvako sori zvako isusu titori mabhudi wangu but takatifunga pamwe chibhudi chakapera kudhara but kana vanhu tichipinda takatidza munhu wapindira raundi anodzi yapinda mangava ndatoti mangava chii chakadaro shoshoa munhu ari kuyazokata ngwere yakakula zvayo anozani munhu wacho ndiwe chidinga uyu musikano kana ndiwo zvako infact musikana iwe bhozo warasa muromo ndikutofila kuda kutokubloka izvezvi uri wekushaya tipota pese yake akanzi pila uyo maiwe tape uti kuti tumaslenda vhenda uti maiwe ungamumire vikasekuranga ndo akecheri musikana kadesu anodeni toda mabhii madheziti hanzi ceasefire ngweri aiwa vanosaiza kani ambuya vanenge kumushowo kuti kutaura kudaro ndamusagare Mama yangu. zvakakuonera nozvisiya iyo zvinokupa tufambe nechaja anoita maslipover nechaja type yasikanakadesi Ceasefire, ngwere, ceasefire. kuratidza kuti akatoise penda kuti aiwa maichi zvepapo akudzoka nhasi yoze anoziva kwaari kuenda ari kuziva vari kuenda uyu but chini ngachinatsaka kwaari kubva naye nhai vedu ve nhai ungangwari kupfuura zuva hapana
kana maroto acho akuti maroto andakatori kumba kwawakarara Kana ndiyoja. yakutora nyaya dzemunhu asipo pamwe Kuti pacho zviite sei? ndengotodzidzweni ndasika kumamise ndangokuendesa kana kumatrix Yeah. But Silent Killer munombozati bhara makakanda here kuti kekupedzera madinga eEben Groove ndimakatozoita kuti Eben Groove ibva yazosvika paprofisi saka imi ndimakapedzisa Eben Groove. Yeah. Inofanira yatofanira kutozongo tingobva nishoza. Maka ndimakaipedzesa ivimi yanga yatosara iri pari nani Eben Groove. Hana. Yanga yatosara yanga yakatoremberawo wani zvitori mbo. But baka mazogara musazosaize futi ka tepe matisi Eben Groove. Vakashanda ka. Pa era iyoyo pane ma legendary ka. Akawanda ya Ndiyapa munosimbisa ndari pama Eben Grooves enguva iyoyo wamunosimbisa ndari. kunyanya wokutanga iri pama Eben Grooves anga ari maskiri. Ilazi man. Kopokati anzani uwire akupengo anzani tserera mugwadi kopokati anzani ko hansi botinklan kamba wakanyora mudiwa Musampe nguva Silent Killer uyo anotichoramba apo pano. Cooligan in Calabash is in Roy and Royce. My twins are My twins. Obviously, mkuru wao ndi Rocky. Rocky Toki. Na nembo bwa. Rocky akashanda zvishua akachinja game. Rocky is the legendary that man. Rocky toda kutomisa palevel renyimimiri kuti rekuchinja game. Hapana munhu aimbomabhilivha maEben Grooves. Kutoterera Brahma Chase, atitomuti respect Brahma Chase. Masecho. Rocky. Awa achakashanda ko Major E mdara. Lyrical editor, lyrical editor. Yeah, Bogorizia. Kata innocent usogusa. Na ino ndiye umwe ka plus anaisa makora sangasiri right kamfese. Kamborira dingo zvatitona umbepe hata mamisa utatora mahuri. Koti muredu maroja. Jimmy nanomeni. Kabana sasta wenyu hapa. Ngati my favorites but achauya akazongonditsomo zvangu pakuti akona kuti achaye. Ngatingoti panguva yanga iripo but iko zvino I make sense. Kino zvaunetsa kupusha. Haya kunetsa kuti andozwa chorus na Trevor Dongo. Iyo otanga kutaura nyaya dzona teviri zvokutanzi. Mataura chidonha. Utandipa utadzosera mataura chidonha vatandipa. Ray Mausaneta. Awatidakidza uko. Regi mwana mama. Grigo batwa yo. Viswa.